Chapter 1. Nyasha akamira pamusuo, ruoko rwake rwakabata handbag, but she wasn't moving. She could hear some voices inside, low, serious, waiting. Pinda mwanangu, amai vakadaro from inside. Nyasha akafema zvishoma. I'm not ready, she whispered to herself, but she knew there was no turning back. Akavhura musuo zvishoma, achipinda mukati. The room felt warm, but the atmosphere cold. Baba vainge vakagara pachigaro chavo, straight, serious, watching her. Amai vakamira padivi, concern written all over her face. Nyasha akamira kwekanguva, then slowly akafamba kusvika pasofa, akagara pasi. Handbag yake achiibata zvakasimba. Silence! There was heavy silence. Waziviswa zvese here? Baba vakabvunza. Nyasha akagutsirira zvishoma. Yes. Murume wacho akanaka. Baba vakaendera mberi. Ane mari, ane imba, ane future. Nyasha akatarisa pasi. She wasn't listening anymore because there was something else, someone else on her mind. Nyasha, amai vakadaro softly. This is a good life for you. Good life? Nyasha akaseka zvishoma. Not because it was funny, but because it hurt. Kukana ini ndisingade good life iyoyo? She asked quietly. Room yakabva yanyarara. Baba vakasimudza musoro. What do you mean? Nyasha akafema zvishoma. Moyo wake uchirova. Handidi. Silence. Handidi kuroorwa naye. Mazwi acho akarema kupfuura zvese zvainge zvataurwa murume imomo. Amai vakabva vatarisana nababa. Baba vakasundira muviri wavo kumberi zvishoma. Explain yourself, Nyasha. She swallowed hard. Handimude. Her voice was shaking now. But I don't love him. Baba vakaseka zvishoma. Not happy laughed. Love. Love doesn't build a home, Nyasha. Nyasha akasimudza musoro, eyes slightly wet, but it builds a life. She replied softly. Silence. Amai vakapindura. Mwanangu, sometimes you don't marry for love. Nyasha akatarisa kwavari. Then what am I marrying for? No answer, because they all knew stability, respect, image, but not love. Nyasha akatarisa parutivi. Mind yake yanga yatova kure. She remembered the laughter, the freedom, the way she used to be seen, not judged, not chosen for convenience, but chosen for her. Pane munhu, she slowly said. Room yakabva yachinja. Baba vakamutarisa. Who? Nyasha akanyarara kwekanguva then. Pane munhu wandinoda. Silence. Heavy. Amai vakabata muromo. Baba vakagara vakanyarara. But you could feel it. Anger was building. Does he have money? Baba vakabvunza. Nyasha akanyarara. Does he have a house? Still silence. Then what exactly does he have? Nyasha akasimudza musoro. Eyes now firm. He has me. Rumu yakamira. Baba vakasimuka. Enough. Their voice was final. This is not about feelings. Nyasha akanzwa moyo wake kudona. This is about your future. Amai vakatarisa pasi. Nyasha akagara ipapo, hands shaking, heart heavy. Because for the first time she realized something. This was not her decision. She looked around the room, then back at the door, the same door she had just entered, and suddenly it didn't feel like an entrance anymore. It felt like a trap.